chabvunduka panguva ino the ruling party ZANU-PF tichiona wiki Chivhayo panguva ino after aforced ku withdraw the 3.6 US million to the parliament. Panguva ino tinoona kuti wiki Chivhayo abva auya achiwedzera that money ikasvika ku 5 million and panguva ino ati yakuda kudistributwa kuma ZANU-PF structures. Ndisadapinda mashoko obuda panguva ino onekwa kunzi Chivhayo wachizouya manje kuti achizouya achizotora vese vakanga vabva kune mutungamiri wenyika kura ku the Squananda faction vachienda ku the General Chwenga faction kuti vaya vasapote the bill yemutungamiri wenyika kuti akwanise kuamenda the constitution. Don't subscribe or like on the bell icon. Kozwa inobuda nyura chiti Chivhayo is reversed is 3.6 million US dollars to MPs after he faced criticism. Rather, he has increased it to 5 million US dollars, which will then be disbursed through ZANU-PF party structures through provincial chair. If it goes to DCC, it means ZANU-PF has 64 DCCs and each district will get 79,000 US dollars. Normal developments are kuda panguva ine chona kuti this money is not money from the government. Is money iri obligated for development. Imari iri kubva from someone's personal pockets. And panguva ino ichipinda mu these ZANU-PF structures are kutorwa ma DCCs, which means this money cannot be investigated or be audited kuti yakaita development papi, which means it's more like personal money iri kupiwa na wiki Chivhayo to these ZANU-PF structures, and zvinenge zviri kune the ZANU-PF member to make development or to squander that money. Ndo kwatiri mhuri yeZimbabwe panguva ino iri yanzoonekwa kunzi ZANU-PF is now buying loyalty at a pace yavagona kuti they are behind time. Pene comment section medu dzafungura inyi muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pene comment section medu, subscribe or like, chat on the bell icon.